Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Ndinositeerera maconfessions enyu paprogram yenyu. I have a confession to make. I'll cut right down. Yakarebesa, will cut in short soon. Chitopa changu muvige. Ini ndine makore 31 ekuberekwa. Panguva yakaitika zvinhu izvi ndainge ndichiri musikana. Ndainge ndichigara ndega nesister yangu nevana vavo 3, 1 girl and 2 boys pasame Jarada muNorthwest. Ndiri kuda kupupura zvinhu zvandakasangana nazvo muno muJoni. Zvinhu izvi pandakasangana nazvo mainge muri mugore ra2021. Ndaishandawo mune imwe shop muno mumakaremo muNorthwest. Pakabva pazoita umwe mudhara uyu ainge ari wechikuru. Airatidza kuti iye ainge ari in between 45 to 55 years. Akabva azotanga kundipfimba. Mazuva awo paakatanga kundipfimba, madays acho COVID yainge ichangotanga, mainge muri muna October. So first day akandipa lift, ndokubva akumbira namba dzangu akati ndoda kukubetsera kuita mapepa. Iye ainge ari mutswana. So mudhara uyu akazoshayika, mainge muri mugore ra2022. Mudhara uya aiva nema business partner ake, aiva neimwe business partner yake wechirume. Murume uyu ainge achipinda church yeZCC. Ndiri kutotya kana kutotaura mazita nekuti vamwe vanokwanisa kuzondiziva. Murume uyu aiva ne business rake reanimal farm, uye zvekare rainge riri resort nelodge zvekumberi, uye painge pachitoitirwa maweddings nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. So akazonditora umwe musi akaenda neni kubasa kwake. Aitogara pabasa ipapo. Aiva neroom yake yainge yakanaka. So musi uyu takabva taenda pagarage. Takati taenda pagarage paya ndokubva ndazotenga chikafu. Zvino mukunotaura nyaya ndakabva ndamubvunza mudhara uyu makore. Iye achinondipindura akabva ati ainge aine 40 something years, uye aiva akashoshomera inzwi zuva racho. Ndikabva ndamubvunza kuti ko why izwi rako rakashoshomera? Akabva ati ainge akaona zvisingaonekwe usiku. Hanzi mushure mekunge ndataura ndokubva izwi rangu ratoenda. Akati iye ainge asinganwe tea, uye kwainge kuine zvimwe zvikafu zvaainge asingatendedzwi kudya, kusanganisira red meat nezvimwewo because of that condition yevoice rake. Usiku hwacho handina kana kurara because I had seen kuti nzvimbo iyo yandainge ndiri yainge yakanaka chaizvo, yandainge ndisati ndakamboona mukupenyu kwangu hwose. Yaiva room ye-thatching and yaiva neroof ye-thatching. To cut my story short, yaiva yakanaka nzvimbo iyo. So ndaizvibvunza kuti saka murume uyu ari kuti iye ari single, anoda kundiroora, obva andivakisira shop yangu. Ndini here uyu ndapinda machena. So iye aingondibvunza kuti why usiri kurara? Ndikati handina hope. Mudhara uyu ndakarara naye, and to my surprise akaita sekunge munhu uya ainge agarisa asingarari nemukadzi. Akaita kuvhura maziso pakuzonopedza. Ndikati pano ndichafirwa nemudhara uyu. Tapedza paya takabva tarara, asi ini hope hadzina kuuya because I was in shock. Ndaitoona nhamo dzangu dzose dzapera. Family yekwedu yapinda machena because he aiva nesweet tongue. Ezvo iye aiziva kuti ari kundikwezva, chinangwa ainge achida zvake kundiuraya. Mudhara uyu ndakazoti ndakararira pachipfuva chake. Body yake yose yainge yakaita soft sekunge nyoka. So the following day was just commenting kuti I enjoyed the night with you, your body is very soft. Yainge ichinakidza kubata. Ndokubva atotsamwa akati so iwewo unoreva kuti handina kusimba, muviri wangu uri weak. Kwakaedza tikabuda akanondisiya kumba kuchakasviba, but zvese izvi sisi vangu vaizviziva nemwana wavo musikana aizviziva, ainge atova above 18. Ndakavatsanangurirawo, sisi vakati mupfanha kuda hako zvinhu, asi munhu uyu handimuoni mushe. Mwana wavo akatofarira hanzi mainini mazviwanira mapinda mumari. Second time takaonana ndokuenda kurumu kwake. Ainditora usiku ondidzosa makuseni kuma5 kusati kwachena kuti ndigadzirire kuenda kubasa. So second time takarara zvekare. To my surprise tapedza kurara aiva pamusoro pangu, ndokubva atora pilo kuisa side yehuro, imwe kuside yehuro kunge munhu aida kundiuraya nemapilo. Pakarepo akabva angoita seapera power, ndokubva abva pamusoro pangu akabva arara. To my surprise that day muviri wake wainge wakagwinya chaizvo. Ndobva makuseni aenda kunogeza
akati ndipewo mafuta ekuzora, ndokubva ndavhura door. Akakasika kuvhara zvehasha akati mira. Munoziva by that time ndakaita vision yekanyoka kegreen kadiki zvichibva zvangoti hwa kumeso kwangu. Everything zvaiitika ndaiuya ndichiudza sisi nemwana kumba, and every time patairara aiti nditange ndamumasaja neimwe oil, handizivi kuda ibaby oil. So mundara uyu akazondibvunza kuti unonwa doro here, ndoda kuenda newe kuPolokwane ndokutengera wine unge uchizonwa asi usaudza vanhu kuti tiri kuenda tose. Ini ndakaramba ndikati handinwe. So there was a time I got sick, ndakatombobva kubasa ndikaenda kunorapwa kuZim ndikadzoka. So pandaiva ndiri kuZim, murume uyu akazosara otaura nemwana wasisi achimuudza kuti mainini vanorwara vaenda kumusha. Murume uyu akati uya utore mari utumire kumusha awane mari yemafruits, ndokubva anzi taura yaanoda. Akati 500 rands, and he also told mwana wasisi kuti mainini vako vanenge vane mudzimu vanofanirwa kuenda kunotwasa. He didn't explain why he told my kid sister that. So ndakadzoka ndakazoti ndava paboda ndakaisa line ndikavafonera baba vaya vakati ndavhunduka, ndaifunga kuti wakafa, uchiri mupenyu? Ndikati ndichiri mupenyu. So ndakazoti ndadzoka mwana ainge ava kutondionesa mamessages ababa ava vainge votomunyenga. After aenda kuresort kwavo ikoko akapiwa mari akatanga kumuudza izvozvo zvekuitisa ID, vakati asaudza munhu. So ini zvese izvi ndakazviona, but I was telling myself kuti ndawana munhu wangu, ndawana munhu wangu ende ndatogarika bo, and I started ignoring all of those things. Ndakaenda zvekare kunoona baba vaya ndikati kana vachiroya nhasi tinoonana. Ndakazora munamato we-eucalyptus oil mutsoka, ndakazora majoin ose, ndikati uyai munditore. Musi uyu vakauya neimwe motikari yainge yakanaka, yainge iri Benz, yekuti vega wainzwa kuti ndagara mumota zvino. Takabuda paya vakati ndiani uyo wawanga uchitaura naye? Ndikati it's my sister letting know kuti ndabuda newe so that pakaitika chinozondiwana vazive kuti ndabuda uye ndakanangepi. Akabva ati you are very clever, nekungwara kwako uchasvika kure. Wakamutarisa murume uyu aisaoneka kuti ane mari kunze kwekuti waudziwa nevainge vachimuziva kuti munhu ane mari dzake. Vekubasa kwangu vakaona mamovements, but hakuna anoziva kuti chii chakaitika because aiva achitombonyenga umwe musikana patinoshanda akamuramba. So it was sort of like a secret, zvekuti ndikataura zita nezita resort vanhu vanobva vamuziva vobva vatondizivawo neexplanation yandakupai. So tiri munzira kuenda kulodge kwake akandipa machepisi aya anoita kuti unge uchinhuhwirira mumuromo, ndokubva ini ndamatora. Ainge akavhurika ndikasamadya. It was just 20 minutes drive kuenda palodge kubva pandainge ndichigara. Tasvika akagumbuka akati wai usiri kudya machepisi? Ndikati ndichadya. Ndokubva ati unofunga kuti ndingakuroya here? Ndikati no, ini ndinopinda church yeUnited Apostolic Church, so ndaiva ndiine tambo muchiuno yered. So he said kana uchiuya kwandiri ubvise tambo yako. Apa yainge itori tambo yemunamato. Takangoti tichipinda muroom ndokubva atsamwa akarara, neniwo ndikanyarara. Handina zuva rimwe zvaro randakasiya hope murumu umu. Ndokubva amuka akati wandibhowa hande ndokusiya kumba kwako. Akabva abuda, kwainge kwava kuma12. Patakabuda panze asati avhurirwa gate, ndakaona imwe mhuka, nanhasi handizivi kuti inonzi, idiki size yeSpringbok yainge iine nyanga 4. Achibva anongedzera kwairi ndokubva andinongedzera kwandiri kuti ndione, ndokubva atoona kuti ndainge ndakatarisa. Takabuda paya tava muroad, ndokubva atanga kutaura. So aiti kana oda kutaura aita sekunge anotanga amedza mate obva ataura. Kubva patakabuda kulodge kuya ndainge ndakamutarisa kuti asaita anything because ainge akatsamwa. So at first ndakanzwa kunge voice roramba kubuda, ndichibva ndazoburitsa voice apa iye aingomedza mate achiita kakushoshoma muromo, ndokubva anondisiya kumba. From there handina kuzodzokerako. Ndatoona kuti pano ndingachekeresewa. Ndopakazongopererawo nyaya yedu. Aiti akauya kushop taingotaudza nawo zvekungodaro sekastoma, hazvaita kuti ndinge ndichizomuignore. Ndakazomborwadziwa nemusana after ndasiyana naye, ndokubva ndaenda
ndabatsirwa neumwe muprofita wekuchechi kwedu akati, wakafambira pasipo utende Mwari kuti wakasara uri mupenyu, munhu wawakarara naye ane nyoka, ndokusaka musana wako uchirwadza. Akandiitira munamato ndikaita right. So ndangoti ndinge ndichipupura, vamwe veukama havatombozvizivi zvandiri kutaura pano. Ndoda kungotenda Mwari. Ndakabva ndatoona kuti kuda mari kunoparira, because mared flag ndakamaona, asi kufira kuti ane mari. I know kuti vanotuka havashayikwe. Asirira apo, later on I realized kuti ainge aine mukadzi, kuburikidza ndazoona profile pic raainge akaisa yemunhukadzi kuWhatsApp. Ndikabvunza akati ndisisi vangu. Later on I investigated kune umwe mukomana waaifamba naye webasa, only to find out kuti aiva nemukadzi, but mukadzi uyu ainge achigara kumusha, hanzi vainge vasitomborina kana vana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ndo mbinga dzenyuka idzi dzamunoti munoda mbinga. Hanzi pandakamuona achigeza ndakaona nyoka yegreen. Ko iyo mhuka yainge ichinzi yainge yakaita kunge springbok kudaro, hanzi yainge ine nyanga 4. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Shuwa kuuya kuzotorwa nezibango reBenz, hana yako yotoregedza kutorova wotopinda muBenz moya, but still unenge uchitozviudzawo kuti ndapinda machena. So let us try to speak with her in the comment section. Rekedzaitibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2018 apo pandainge ndiri shofe ndichidrivira umwe muchina, but muchina uyu ainge aine imwe friend yake who was also a business partner, ainge ari wemuno muzimu. Zvino ndakabva ndazoita mistake one day apo pandainge ndiine murume uya ndokubva ndazodhuma umwe mwana. Saka iye akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichitongorova hit and run, but ndakabva ndaona kuti sezvo vanhu vazhinji vainge vazviona ndaikwanisa kuzopinda busy, ndokubva ndazomisa motikari. Murume uyu akapopota mazvinzwa, but akabva azovhura chimwe chibhegi chake. Ainge aine kamwe katsvimbo ako kainge kakaita kadiki. Akabva azokasika kuburuka motikari, ndokubva amhanya akabva aenda paya painge paine mwana uya, ndokubva azongononongedzera mwana uya netsvimbo iya. Mwana uya ndokubva atomuka paya, then akabva achizotaura nevabereki vemwana uya, akabva azovapa mari. Murume uyu aingogara aine mari at all the times. Iye achinondiudza akati akabva azovapa mari yainge ichikwana iyo kuita $12,000 kuti vange vachizorapisa mwana wavo. Zvadaro mukomanashi I moved on with my life, but nekufamba kwenguva manje ndakabva ndachizotanga kumurota mwana uyu. Aitoya kwandiri achitondiudza kutoti munozviziva here kuti ipo paya nekuda kwekuti wakanditsika ndakabva ndachizotanga kurota mwana uya. Aitoya kwandiri achitoti, do you know kuti iwewe ndiwe wakandiuraya? Ipo paya pawakandidhuma nemotikari makandisiya ndiine ma-internal injuries, ende ma-internal injuries iwawo ndiwo akandiuraya, plus bosi vako ava unozviziva here kuti vakaromba iwe. So ndaiti kana ndikarota hope idzodzo, mangwana makuseni ndaibva ndazoenda kune vamwe madzibaba avo vaipota vachindibatsira, then ndaisazorota zvikari hope idzodzo. So zvaita sekunge minamato iya yaiti kana yava kunopera power, ndo pandaibva ndatanga futi kumurota musikana uyu. Ndakabva ndazosiya basa paya, but ndichinosiya basa it was because iye murume uya ainge ava kusada kuti ndinge ndichiramba ndichingoshandira muchina uya, sezvo ainge achitoziva kutoti painge pava nezvimwe zvinhu zvandainge ndava kuziva since ndainge ndava kupota ndichirota chipoko chake musikana uya, achitondiudza kutoti icho chitsvimbo chiya chandakatendekerwa nacho, chitsvimbo ichocho ndo chakazondiurayisa. Ndakabva ndazongosiya basa ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno mukoma panguva iya yelockdown, ndo pandakazonyatsokuona chipoko for the first time in my life. Ndainge ndatobva kupeace job nevamwe mukoma vangu and it was very late. Zvino ndakabva ndati mumba zvamusina kana chisevo, ndokubva ndamhanya ndichienda kumakula kuti ndige ndichienda kunotenga chisevo. Pakuzonodzoka mukoma ndo pandakabva ndazosangana nacho chipoko chake musikana uyu. Kubva ipapo kusvika pari zvino handina kuzochiona zvekare chipoko chake, but dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota hope ndichitsikwa nemotikari kana kuti ndichidhuma mwana wangu nemotikari. Iko zvino nditori nemwana uyo ane dambudziko rekuti
anopota achigwina ndakamuita neimwe girlfriend yangu ari kuHarare. Saka ndichiuya pano padare renyu muri yeZimbabwe ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Ndodzokera here kumusha ndomunozvipira kumapurisa, kana kuti ndodzokera kune murume uyo wandainge ndichimboshandira ndomuudza kuti kutseka kuya kwandakaita mwana nemotikari I think kuti ndakatopara ngozi ini. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. I think kuti mukoma makatopara ngozi. It is far much better kuti munge muchidzokera kuna boss venyu so that munge muchionesana zvimwe kuda maybe boss venyu ivo vatori nezvavari kutosangana nazvo, but munokwanisa kuita munyama kuti boss venyu ava sezvo vari munhu ane mari maybe vakatoenda kun'anga vakatoita zvavakatoita kuitira kuti mweya uyu wengozi unge uchizongotarisana nemi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndine friend yangu uyo akaenda kuIreland, kutaura kudai atova ne4 months kubva zvaakaenda kuIreland. Saka ndakazotaura naye ndichimuudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera ende kubasa kwandinoshanda like murungu ari kuti iye achatomanikidzika kuti ange achishandirwa nevanhu vemuno muSouth Africa. Saka ndakabva ndazotaura nefriend yangu ndikabva ndati sezvo inini ndichiri pakati pekutsvakawo kambani yekuti inokwanisa kuzondipa COS, ndikabva ndati ndokumbirawo kuti ungondibatsirawo nekamari, kana ukandibatsirawo nekamari then ndinobva ndazokashandisa as a start, then I start my own small business. But chinzwai message iyo yaakandisendera akati iwewe unofungidzira kuti mari inonhongwa here kunoku hakusi kunzi tinoswera takarara, kunoku kunoshandwa. Kana kuri kuzonzi ukazoya kuno uchazviona kuti kunoku kunoshandwa ende mari yekuno inorwadza zvekuti haukwanisi kuti unge uchingoti akukumbira mari wobva wamupa. How about ukadzokera kumba then iwewe wobva wazoita maid wangu ndobva ndakubhadhara. Saka ndichikubhadhara kudaro I can give you that option yekuti unoisawo kamusika kako. So ndo message iyo yaakanditumidzira yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichisiya relationship then ndobva ndadzokera kumba, ndobva ndaenda kumba kwavo, ndobva ndatanga kumushandira samaid ndichimuchengetera vana vake. Hanzi kana ndichida kamusika ndobva ndazoisa kamusika pagedhi pavo. Ndinokumbirawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zvinoita here munhu uyu? Haasi ava kutondishayinira zvake here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichienda kumusha? Kana ndaenda kumusha then ndobva ndanomushandira samaid. So let us try to assist here in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we.